I am prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue that in your prayer group. Feva padongi ndo musoro weshoko watina woshondo rino. Nambotaura nemalidya ndachaura nawo ndikati ameno zvandiri kunzwa nekuda kwetsimwe. Ameno zviri kuitwa nespirit yangu mukati mangu nekuda kwetsimwe iyo iyi. Ana baba nana mai nhau yatinayo shondo rino inhau yefevha iri kumhara padonge. Ameno kana paina ari kundinzwisisa tikatarira nhau yechinhu chinonzi dongi tiri kutaura nhau yemhuka isina ona but bhaibheri romva rati ndo pari kunomhara fevha ipapo. Regai ndiende pashoko ramwari pana Luke chapter number 19 kubva paverse number 30 bhaibheri rangu rinota go to the village ahead of you. As you enter it, you shall find a coat tied there, which no one has ever ridden. Untie it and bring it here. If anyone asks you, why are you untying it? Say, the Lord needs it. Jesu Bible, not unotumara dzinzira here. What and I pamusha uri pamire. Mukashika ipapo, hamusikuno ona mombe. Mukashika ipapo, hamusikuno ona nguruve. Mukashika ipapo, hamusikuno ona mbudzi. Asi kana mashika ipapo, muchanoona dongi rakasungirirwa riripo. Ameno kana paina ari kundibata. Bhaibheri soko raMwari rinoti, munoona dongi rakasungirirwa. Vana baba nana amai, dongi mhuka yakashoreka. Vana baba nana amai, dongi mhuka isingadyiwe nyama. Vana baba nana amai, hakuna wakamboroorwa nedongi. Vana baba nana amai, dongi harikosheswe mumusha. Asi bhaibheri rinoti, Jesu akuda kupinda muguta. Jesu akuda kupinda muJerusarema. Jesu akuda kuita zvinobatika. Bhaibheri rinoti, pane paari kuda kugara. Asi hatsvage munhu. Pane paari kuda kugara. Asi hatsvage makamera. Pane paari kuda kugara. Haakumbira mangamera. Haakumbira mombe dzine vhaliwa. Raboshita mahaya. Pinda muharare
kwasha as you are entering in prayer pana kusunungurwa irosuvaro nasha as you are entering in prayer erabo shita mahaya apa iperirangu rinota vanoti kana makuri sunungura pane vachakubvunza the devil is a liar the devil is a bastard jesu anoti kuvadzidza pamunori sunungura pane vachauya kuzokubvunza kuti sei muri kuri sunungura yakajaidzwa mweya chinha yakajaidzwa mweya yerudza yakajaidzwa mweya yesatanizi vakamirira kubvunza kuti sei akusunungurwa asi masikati anhasha pane fevha yakuenda pavana vako masikati anhasha pane fevha yakuenda pabhizinesi rako masikati anhasha pane fevha yakuenda parelationship yako ameno kana paine munhu wandauya kuzoshumira ameno kana paine munhu wandauya kuzosimudza kuti ambopinda mupureya ameno kana paine munhu ari kuti profetesa fevha padongi profetesa fevha padongi aprofetesa fevha padongi erabositama bhaibheri rangu rinota vachiri sunungura vanoenda naro kuna master vanoenda naro kuna jesu richisunungurwa rinoenda kuna master bhaibheri rinota dongi richisvika jesu afambe naro side by side asi unogara padongi may I declare pachiri kupinda mupureya agarwa nedenga fevha ngaikumare agarwa nedenga mwari nga agare vana vako agarwa nedenga mari ngaagare murume wako agarwa nedenga ameno kana paine wandiri kutaura naye murena masunde makata erabosvita mauta apaiperi soko ramwari rinota achigara jesu padongi ameno 2021 kwandinonobudira kana mweya agara pandira ameno 2021 kwandinonobudira kana mweya agara pavana vangu ameno 2021 pandinonobudira kana mweya agara pabhizinesi rangu ameno 2021 kwandinonobudira erabosvika mahanga pana ari kuuya kuzogarwa pana ari kuuya kuzogarwa vana baba naana amaya oyo jesu padongi atiwozi nditeerere oyo jesu padongi aizimbabwe nditeerere oyo jesu padongi yaravosita maha chakanga chisina valiwa asi nekuti chagarwa unoona jerusarema yese yakutora mazambia chakanga chisina valiwa asi nekuti chagarwa unoona madzimaya akuwaridza mazambia achakanga chisina valiwa nekuti isho agara pachiri unoona zimbabwe yakuwaridza mazambia the devil is in trouble fefa padongi afefa padongi afefa padongi afefa padongi rabababababaha ribrazoto pahanda reprojeto paha apuku yangu inota vanotora mazambia wawaridzira dongi apuku yangu inota vamwe vanotora mashizha wawaridzira dongi mandararara masvika I'm here to provoke. Vamwe mai kuti vapinde mupureya. Une vana vachawaridzirwa mazambia. Une vana vachawaridzirwa makape. Ameno kana paine wandauya kuzosimudza. Ari kufanira kupinda mupureya. Vana baba naana amaya. Yandakatumwa ndeyekuna mato. Vana baba naana amaya. Yandakatumwa ndeyekudzidzisa nyika kuna mata. Vana baba naana amaya. Yandakatumwa ndeyepureya. Mudzimai pamadzi. Vana baba pamabvi vatungamiriri venyika pamabvi erabosvika mahaya yandakatumwa zimbabwe ndeyemunamato ereprojete paha ariprojete paya muretariyetera una vana vari kufanira kuwidzirwa makape una vana vari kufanira kuwaridzirwa mazambia pindai mupureya amaya pindai mupureya anjaja pindai mupureya atete mune murume ari kufanira kuwaridzirwa makape enda in prayer era brozhata murepra zoto paya
Tiche rwendo runo pana Jesu akunogara pamuno pane denga rakunogara pane vamwe amaya pane umaya yamuchene akunogara pane vamwe baba fefa padongi fefa padongi kana fefa yakuwanda unopinda muguta iwe kana fefa yakuwanda unopinda mpalasi iwe kana fefa yakuwanda unopinda muJerusalema ameno kana paino wandainga fefa is locating somewhere tongira ile kudze kwemusha fefa yamara parira rakapinda muJerusalema ameno kana paina ndikundinzwa fefa yawana dongi rakapinda muJerusalema pane dongi rakumarwa rakunopinda muJerusalema pane dongi rakumarwa rakunopinda muguta rinoera pane dongi rakumarwa rakunopinda mahofisi anotyisa pane dongi mashatararaboha riana masuta mahaya fefa padongi fefa padongi fefa padongi ameno kana paina ari kundinzwa fefa padongi fefa yakamhara waprofetes vakabviswa kumaronda mashana vakapindwa navo muguta vakabviswa kumaronda mashana vakapindwa navo muafrika vakabviswa kumaronda mashana vakapindwa navenza waweuda pane fefa yakuya pane umwe munhu anga ari mutangwenda anga achigara mukepina pane fefa yakuya pane umwe munhu anga akatarisirwa pasi ari kunze kweguta fefa is locating somewhere meno kana pane wandainga mwiye to provoke you to prayer I'm here to provoke you to prayer usapedza zuva usina kunamata usapedza zuva usina kutaura naJehovha iyi inoperera mangwana paFacebook